Ati sema oko kati fridare. Ora ngati taurenya. Kasina kuti muri munhu mazona munogona kurarama musikatukura. Taurenya ini manje. Kamsarida. So ndakutora basa rako machiri. Yakaitika. Tausema. Tause besa ndantonga nyenya. Yakaitika yaiwa Friday. Master. I'm sorry. Taurenya master anyo yana sekita. Kakisha kasawa. Atakuita umebata mchana. Saka ndakabva kumasowe iri Friday. Ndasvika kumba. Ndokanda sauti chini. Samuel. Ndakarinyoresa kuti ndakatupa uroro. Ndatukwa chivhure. Sezvo kana. Ndikuza tuda chiti ngo. Ndikuza kutaura. Mai. Mai ava vakabvunzwa pakuwa nemwana vakanga vataura ndobva vaenda pavakaenda kunobvunza nyaya dzacho kwadzikakura nako ivava kwavakaenda kunotaura ndobva vasvike kuko vane mapindurano avakaita vari vega ini ndandisipo ikoko ndokubva ndatevera vandati arega ndite sei rega nditevera ndichisvika pakona yembo ndakasvika madzimai avakagara pachii zvikanzi girlfriend rakakwapo ndinoriziva ende runhu muchamava ndokupfidzisai kupfuura zvese zvamamuchimboita kumashure ende muchakaura kubuda kwavakaita papaapa ndakuona kuti vanodzoka here pamba pamwe pagare namai vavo ende muchasafa kusvika kupedzisera namai manga muchimbosafa kumashure muchakaura girlfriend rakakwapo ndoda kutoripa mushonga kuti rifuridzire pamba pamurege kupagara zvangu chose pari kuya mukadzinjika ini ndopandakabva ndabuda pakona pemba ndopandakasvika kunomira ndobva ndati nai madzimai ko mukandivengerei kusvika pakupedzisira kuda kupaza imba yangu pamakabhirira muchipaza imba yangu kwareba ese pandandikambonyarara asi rwendo runoti kukundika kuti ndimbonyarara ndida kuti ndikubvunzei kana pane pandikutadza mobva mandipindura mukadzi akanga ari panonzi mainzira ndopaakapindura zvakanzi naini machiupa anofanira kutsvaga chihure chenyu mimi hando dzemurume wenyu namai ava ndiani ndikati amai kushi ndofunga kubva bhora rakapera mune nyaya dzamakataura kumurume wangu ini muchindiroverera zvokuti nanhasi handiwira nemurume amai ava mwana wangu yaive mwedzi mumwe chete vakataura kuti mukadzi wako ihure uri kugara nehure uri kuchengetesa mwana asiri wako mudzimai wako akandiudza kuti inini ndakange ndine boyfriend pandakange ndine nhumbu vachiudza murume wangu vachibva kudaro inini nemurume wangu handina kugari kusvika nanhasi kana mwana uchaiye murume wangu ane nguva dzekutotaura kuti mwana weasi wangu ukandihurira Saka pakazotaura kabashoko kuti vanga vakudzikisira. Ndichiri kuendera mberi ndopandikavabvunza mubvunzo kuti ko iwewe wakaenda kunotaura kune murume wangu kuti inini ndiri hure ndinohura chaizvo une mazita evarume vavakandipa kuti ava ndobaba wemwana ndiri muofi mwana ari kuenda kuprivate school zvikanzi anobhadharwa nemubvudzi baba wake ndokwachiyanga ndosaka ari kubhadharwa kupi kuprivate school zvese izvozvo ukazviwana kupi iwe unototi ndiri hure ko iwewe pawakabva nemurume wangu panapa ukaenda naye kupadhi ukamuchera mushonga iwewe mushure mekuwata wamutaurira dambudziko rine murume wako randanga ndisingazive inini wakauya here ukandiudza wakabva panapa ukaenda kusango nemurume wangu wakandiudza here murume wako ukamuudza here saka tese tiri mahure kubva nhasi wakandiona ndine murume wandinenge ndinaye regedza kuzvitaura usazvisvitse kune murume wangu nekuti iwe hausi hando dzemurume wangu kana iwe ndikatokuona ukarara andina basa newe usarowe nehana nekuti handinei newe ndiri kutozviona kuti tese tiri mahure nekuti iwe wakasvika ukatora chipambi changu kuti murume wangu ini murume wako handa kumutaurira chipambi ukamuudza here kuti ukanochera mushonga wedambudziko rine murume wangu vandisingazivi
ava ndipo vakandipindura kuti tsvina idzo ndodziviri. Ndikati itsvina kwauri asi kwandiri hasi tsvina. Kubva ndatsoma dzimai gone kugarisana nevanhu. Iwe wakafamba village rese uchitaura kuti amai chiguri muroyi vanonokora tsoka dzevanhu. Ndakakunyararira vanhu vese vakanditiza. Ukanditi inini ndine gondo waturuka ndirovinga murume wako. Ndirovinga ndiri pamhepo ndiri panyama ndiri pai. Sei uchinangidzira vamwe vanhu muroyi? Iwe hauzi muroyi here nekuti ndakakuona vanhu vaviri vakandokora tsoka. Une vanhu vaviri vandakaona uyu uchinokora tsoka nedhari chipureti chako chawakandokora iwe haunondiona. Musi wewe wandai kubvunza kuti kuvapi yako vazooneka sei, vazoenda sei vasina kutioneka. Une nyaya dzako dzawakataura basa rako ndiro kunanga vanhu muroyi. Sei wakafarira accident yomwe munhu? Vane mukadzi akaita accident ari kumaraini. Mukadzi uyu ndiwo wavaifamba vachitaura kuti inini ndine communication naye yekuenda kunochera mushonga wokuti ndaigadzira vanhu ndichinokora vanhu tsoka. Saka ndipo ndikamutaura kuti mukadzi uyu akaita accident, iwe ukafara ukati ndaita go back to sender. Chiporofita rudzii chekufamba uchinyepera vanhu uchifarira accident yemunhu, wofarira kuparadza dzimba dzevanhu. Kubva nhasi siyana nemba yangu, handidi kukuona nekuti ndakatokutsanura nemashoko akataura nacho. Nanhasi handibira nemunhu. Machaureri makuona amai vachinogura tsoka muisakai vakamavabvunza amai kudike handina kuvabvunza ndakadziviswa ambuya muri mberi makwatira tsoka dzevanhu ava vaizozvikambewa sakanaka amai amai nekuti makaonekwa ndava munogora tsoka dzevanhu mainogorere sorry that handisati ndashanda mumagara akafanana newaimango wavo handisati saka chii chakaitika zvakutoda iwo semuporofita vagone kunditsanangura iwo kati anditi makavamharira chinyadzitaura yenyaya yenyu sete avari kupokana vachiti ndimakanditaura zvemukataura pamusoro ida zvose zvavari kutsanangura ava amai avari kunzvengana nechokwadi. Chokwadi chiripo ndechekuti nyaya dzavataura dzose dzekumashure idzi takasombogadziriswa tofunga ndichitanga kuuya muno end of 2020 ndopataenda kwasabhuku patagatswa tipatapera ndiri ndabuda ndadzokera kuharare ndokumba nemhuri amai andokusara vaonyengetedzana nemurume wangu ndokubikirana ndobva ndavatsiura ndikati zvawaita handizvifariri ndopatagadzisana pazvapera topataramba tichigara ndakavapa kugara kwangu tofunga kunamata nemapfekeredu ndinovapa kutupa mati ava vakabva ndauya kuno ndobva ndasimuka December ndichidzokera kuharare kune vana ava ndokwasara bvavanyengetedzana nemurume wangu achibva wabikira murume wangu chikafu murume wangu ndokundifonera ini ndiri kuharare kuti usarari ita kuti mangwana chaiwo pinde muzira uite sei uye kuno ndine muyedzo wandasangana nawo kuno ndobva ndasvika kuno ndopandakatsanangura vatuma mwana wavo musikana wako yanaine mhuro nematanda avo kumba vachida kundiponda ini kuti zvanzi ndipeiwo $5 ndikati nini handina mari munokumbira imi hava mukumbidzana nemudzimai wangu abuda aenda kuharare ndopakatangira hanzi nyaya yekuti chitibikirai tipei machips hanzi vanga variwa nevamwe vanonzi amai ashe ndokutuma murume wavo kuti titengere madrinks iwe unoshanda chaizvo une mari chaizvo titengere madrinks titengere tikutoada hanzi ndashaya kuti ndodii ndaita pakati ndopandakauya ini ndichisvika pandaita 3 days ndichiti nyabe yangu achachindiudza kuti mufunge takazodai tikadai dai takagadzirisana sinoini ndindakazoenda ndokubvunza mumwe wangu kuti nhai ndo zvakadai zvikanzi muri kuda kutoita mumakuhwa manzwa munhu akuudza izvozvo ndimailingo ndikati kwete musapomere vanhu vese wangu murume kana paine chakaipa chine chaitika anondiudza ane kodzero inini kana paine chakaipa chine chaitika ndinomuudza saka imimi mai kana ndokubvunza vabva vati vese nevana vagotanga kutuka zvitusi zvinyatsi ndopandakati ndomira murume wako tigare pasi titaure murume wako akauya ndikati imini nyaya amai wakaita pamurume wangu handina kuita se handakuifarira handikwanise kuvarwisa kana kuvatuka asi ndoda kuti tigadzirisana
nyaya ndobva yakwiriwa dare kwasabhuku ndobva tagadzirwa kwasabhuku ndobva yapera kudaroka ndakava pakungoramba chete ndiri pakungojungwa ndichingonyarara ndichingotukwa vanhu kwaedha varoi vanhu ngotsvuku varoi kwese kwandofamba nchizwa chimukadzi chejira dzikwidzi chimurwe ndokubva ndatenda ndikati maita henya amai ndanyarara ndikambotukwa futi panhau yemasensi ndikaudzwa rodhi izvezvi yakauya nepamusiwo ndikaudzwa mashoko zvikanzi dai zvaibvira pawana motikari yangoruza mabhureki yatsvanyirira chimukadzi chemunhu chandipfuwisa saka ndashaya kuziva kuti kupfuwisa kwangu kuri pari nyaya iyi yadarika zvaizvozvo murume wacho pakabva zvakaitika kuti murume wacho nazotaura regai ndidzoke kumashure murora vanoti mainzira wavari kutaura iva kumwe kusaziva kufa kuipa kwechimwe kunaka kwechimwe kusaziva kufa regai nditsanangure ndichiti ndakamurora amai ava mainzira akauya kumba achitaura nhau yake ndokubva ndamupindura ndikati unge wadi kuti vamwene wako iwe totaura nhau iyi yoita sei yodarika saka amwene wacho pawakaendobva ndavaendaendombako ndikati anofunga asawira muroro nyaya yakumba achiti zvinoti murume wa ndobva asvika takamira semaneti magarira ndobva asvika ndobva ati ya vanhu vandaichagano ndavawana ine ndobva ndatasana namainzira vaendobva ndasuduruka vandamira parutivi ndokubva takutaura nyaya yeyi varume nyararai mashure murume wavava ndobva ndati inini mainzira nguva yadoka ndasiya ndisina kuisa huku dzangu malaiti regai ndimhanyise kumba ndinoisa huku dzangu malaiti vandaenda pamainzo ndikandausiya foni yangu pachaji mainzo musakiye geti mainzo weifoni yangu iyi saka ndadaro ndobva ndadzoka ndakaona mainzira vakamira nesheparutivi murume wava vakamira pakati penzira indobva ndati murume uyu zvaakamira panzira mainzira hande ndoda kuona maijumba hapana chandaida kwamaijumba asi ndaiza kuti murume wavava aende inini ndozosara ndichiita sei ndichitevera murume wavava pandakati kwidzai namainzira ndopaakati naye maikushi muri kuenda muri kukwidza kumba kwenyu nguva indoda kuonai ndobva ndati muda kundiona usiku huno pamuda kundiona muri kuda kundionerei kubva iri kusvika iri zuva ranga riri madi kuuya muchindiona uyezve kana muchida kundiona munoya pamba pangu murume wangu aripo imi moya nemukadzi wenyu totaura tofika kana muda kubatsirwa tobatsirana ini handidi zvisvo ndiparadzira imba yangu ndokubva vati aiwa ingori secret dike ndikati ina hangu handizvifariri handina secret nemi ndinotaura ndowandira kumadzimai varume kana muchida kubatsirwa kufima ndoti kubva kuseni svika na3 mugano kubvaona 3 ndikatobatsirwa ungana vana paine zvine zvanetsa mainzira vana tavakataura ndobva takwidza taenda pamaijumbe takasvika ndobva ndati maijumbe ndazwa nechando ndobva ndagara uda ndityore huni zvati aiwa maikushi huni idzi ndodzekupedzisira ndakutoseka pai ndichitowawanzira ndokubva ndamainzira ndobva ndati amainzira savhero wenyu waenda regai ndichikwidza kumba ndakakwidza ndichimhanya ndikamba ndaonokera hama kuti hama inini handichazivi zviri kufunga murume idzi dzimba idzi dzakangoshama ezvino usiku handizivi kuti murume anondifungirei several times ndendiri ndega baba handichazivi kuti anondifungirei anogona kana kundirepa mazuva ano kune zvirwere handikwanisi kuziva zvemukati menyama ndobva zvadazika panga panitaura murume pano mazanani mhene dziri mazi ndazwa kuti mhene urachitaura kuti inini nomurimo wari mukaenda kumuchira mushonga vadarure mama vakaenda kumuchira mushonga nemurume wangu ndangomuchiti ndakamira pakona amai avo vane mudzimai wavaitaura ndowanditaura kuti ndiani mudzimai aitaurana nevana pakona mwana wangu vari vaviri anga pana mudzimai ndo vacho vandikutaura nezvava ndikutaura kuti pane mudzimai anga aripo pavaitaura amai ava achitaurira mwana wenyu damai juma varipo here amai juma vamainzira nekuti ava ndo vakabva kuma kwavo vakaenda kwavakanodzingana kuwa avaifamba vachitaura asi mazvona here kuti nyaya dzini dzese ndidzemadzimai kuteerera kuona munhu achitaura hwanawa mushaya hapana nyaya hapana nyaya isusu tinobatsira vanhu vane makonversation ndokuvudza kuti nyaya yenyu last week yese mamagara zvakanaka ndizvozvo ini ndoda kuti munodzokera mogara zvakanaka asi todaidza maijumbe asi todaidza mainzira asi takazwa kuti mapengereka chete zvinoita sei zvinovadaidza zvinoda kuti mboedza kugara zvakanaka siyana inokuita sii zvonai mese kuwirirana
ini ndakati mimi kuseruka amusugara zvepamutemo kana nengosabhukunya ari panapa kana zake yakavandotokanda inongedzera kuseri kokeo kasi chibhiyevhai muri kuseri koko ndozvokukudetserera kuti avana vangu vakakanganisa nokuti mese zvamurikuita kokuyavo hazvina kunaka ndosaka munoemakuwana kuti zvinhu zvacho hazvina kuda sei zvinokurongeka zvakanaka-naka ende munoti zii nokuti kana mamutanoiziya ndikunzwa kuda kuserera zvinokanganisa itoda runyara romunhu manzwa amai chiuri manzwa amai ivo varume inga varingaita weakness kuti dzoka mangwana vanongota kuti aiwaka zvamakuta ndizvi kuti uda kutsigirwa nemukadzi kudzoka mangwana kundimiriri ane weakness kamurume wenyu haane ane weakness anayo pamamuudza kuti ndida zvimiririre shamazi inini uri murume wangu nokuti kana imakuzoenda notonga ndomatangira noizisi ani makaita 3 days makamirira mutoda kuudza kuti amai achakuzondaka ndine murume wenyu aiwa ini handine nazvo ngati makuhwa amai ndibatei ndati ndazvinzwa zvamataura ava vane chokwadi chava nacho pamusoro penyiri nechokwadi pamusoro pavo asi ndati nemonesi zvakanaka zvokunokova kwetsoka zvikurumidze kuzvitaura kuti munosara mune mhosva mukati medare hazvina kunaka kuti vanhu vanenge vane tsoka munharaunda mavanogara zvakanaka itsika yakaita saka tongoti umbowa pasina kuti matadza kutaura kana tavainokora nini zvatinidza hapana chokwadi hatina kuchengeta zvese zvamataura munoda zvinhu ini kwokupedzisira ngatene mugara chii zvakanaka hapana notuka munhu hapana noridza mumwe mudziyo munhu nemunhu nomuimba kwomurume wake asi dzidzai kumhonisana kuti zvise zvipere anomuona nomumunye hako nati ndamumirira kutuitira muzoratidza mambodzoka kugara zvakanaka aiwa ngatindiri ngaadzoka gare zvakanaka chine mosainawo vapata mari dai imimi amai monzwa kuti ava vakabhadhara mari nokuti hamusini makuita dai makadzimbiwa maiuya mugari wasabhomugadziswa ndiyozvo saka kuti mudzorera amai amari yedare yavakabhadhara mudzidzo kugara zvakanaka andizvi kana imadzimbiwa zvakaimamo ndinoamara ingonyenya imatambudziko akadai ndechiita zvoti kugara sei kuti handiri kunetsana chiende munosaina panhau yekugara kwavari kuita amai makuhwa vari kuzwa pane chokwadi chakavanzika chiripo chavasiri kuziva chokwadi chipetei ende munomenda marelations kana munoda kuvabatsira movabatsira mune zvakanaka nhasi handida kuzwa chi chokwadi chakavanzika imi chichengetei ngasikatiri kuputsa imba yayo ndo zvandikutaura chete imimi kana mune zvamunazvo imi zvamuda kuweza kutaura zvichengetei nekuti ndiri kuona kuti marelations ari kumedu kuwirirana kushandiswa ichi amai ndevanhu vavari kuvataura vane amai ndokubvunza masisa zangu ava kuti aiwa imi chikaitai chokwadi chakavanzika chavari kushandiswa nacho ende mogara zvakanaka amai nokuti munoramba murumonyanamba chimhanya chiti ari kunze muchigara nenge mwaringe chiri kare mazvo zvakataura ndakuma nyaya yapera musade kuti ndibvunze nditi 7 days dzamwase vanhu avakadzi vadzimai handisi kuda nokuti ndine vamwe madzimai agara vokubonde vamugagara vanobva vagadzisa zvinhu zvakanaka handidi kuti ndizive kuti zita rekuti madzimai rakachangira kupi handinozvo dzidzai chitongoti munogadza mamarima dzimwe nyaya moga mungoti aiwa mainyanike apo panyaya dzakadai gaita sei taurirana kwamurikugara kulocation mozisa kunotaurwa zvakawanda imimi muporofita jesu haana kutambirwa nzvimbo yaakabarira kasi vekunzouko kunze vakamugamuchira vakapona ndosaa muchiona ruponiso runonetsa kuti uve kuna hama yako nokuti haitende kuti iwo wakanaka
ndapedza nini abunda chikanyaka ndatotaura so mazuva apedza amai zvanzina manyanga arikukiwa masikuatora kuti tikataura ende zvinobuda zvega tinotenda ishe kana vasingazomubaya nawo mangwana Maita.